Muri yeZimbabwe aiwa Idi Mnangagwa azonyatsa kubuda pachena akanyatsotaura reason yakadzingira aiwa Chris Mutsvangwa pamwechete naMonica Mutsvangwa aiwa muparliament zvazonyatsa kubuda pachena reason chacho yakaburitsira Chris Mutsvangwa. Vanhu vanga vari wondering kuti chii chakamunyatsa kuitika. Saka muzuva ranhasi aiwa tonyatsa kukuudzai zvese. Saka muendera mberi nenyaya iyi anokurudzira wasubscribe wolike woturn on the bell icon kuti urambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live. Nokuti pana paZim inoyanyora nawo ichiti this statement suggests that Mutsvangwa was blocking war veterans from seeing Mnangagwa. Mafunga was sworn in along with the Deputy Minister of Industry and Commerce Rajmodi at State House in Harare yesterday. Speaking after the swearing-in ceremony, Minister Mafunga said, in line with Vision 2030, war veterans must also be economically empowered. We have to look at their welfare as provided for by the statutory instruments so that their welfare is catered for. War veterans want to be economically empowered. Though mashoko anoitaura achiti aiwa Mutsvangwa aibloka war veterans kuti agokwanisa kwazoseta kana kutaura naEdi Mnangagwa anova president weZimbabwe. Muri yeZimbabwe saka ndo reason yatiri kuona kuti iri kuburitsa muzimba yachinzi aiwa Mutsvangwa amenoti aida kuzama kuda kudii, aizama kuda kublokerei aiwa war veterans aya. Saka muri yeZimbabwe tiudzei mafungiro enyu pine mucomment section medu. Aiwa musangana nosubscribe kulike noturn on the bell icon. Tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.